Action. Okay, we are done. Mind. Mind your hand on my shirt. Okay. I'm sorry about that. They drive with a mutation. How do you think he should get going? Already bumped. Hey, I'm rolling the camera, so. Ma non è vero. E poi, ne va solo un po' di rugata. Ma non è vero perché...
E não bata main câmera. Inini, love more Gunda. Gutora. Who sees us, Wanda? I'm going to go to the house. Asati na uzombomona paka itastama. Anga igona kutora zakanaka. Saka tukuti mimi tapezo wakupai zakapi wanecheche nishu. Micha zoti zirana. Mwetu mangwana mno zote anda ida udini mfundisi wakandidi ndita uri. Inini? Inini, this is Wanda, this is Wanda. Na kutora? Na kutora, ya kuhurukunda. Kwa mrume wangu? Wangu mwangu. Amen. Wange wakatarisana maziso ndori pamwayo kuti kuti zvinoda kunge vakuerenga. Kuti zvachaverenga zvazvokutarisana kumatu. Arotanga kutsidzira mwendiani. Ini zvindoku. Hanzi ndove munhu wemurume. Ndambe zvakadaro. I love more.
Yeah, that's better. Ini Tafo Gunda. Inotsi Tafaur, Simusiso Sivanda. That is a name of this song. Uti. Shara iwe ka. Mzibai wangu. Wajache getana nae. Shikara rufuwa. Tipara zanisa. Amen. Yes. Anzinana cameraman, powerful. Photographer, powerful. Hallelujah. Nebudaro, Masho Baka Simba Budaya, and I'm serious, and I got Chodo. Come on, you hate us, I'm hot.
ukanzwa munhu ari kunzi pari kuitwa board view angari kuitwa kunga ari kunyemwerera hazvina kutanga mukofi zvakatanga munhu ari mupenyu. Amen. Amen. Nekuti kuna vamwe zive shumo yake awari panapa haasi kuombera maoko haasi kunyemwerera haasi kuita sei saka akangopindawo mukofi zvinenge zvakangoita dima. Baba wedu wekudenga tinokutendai masikatano nekuti matigonera kubatanidza pamwepo mwana wenyu Sibusiso Sibanda amai Gunda nemwana wenyu Love More Gunda ababa Gunda tinokutendai nenyasha zhinji nekuti dai zvazvi zvaiitwa izvo nyasha nevanhu vamwe vaidzinyima asi imi Mwari makadzibata mega mukati ndimi chete munokwanisa kugashidza nyasha ndizvo baba masikatano tinofukidza mereje wana wenyu neshongo remoto kuti wana wenyu paunenge vari kugara in this marriage nekuti kune vamwe vanoda kukanda masikati misa kuti shongo remoto kana rakavafukidzira harina simba muzita raJesu. Ndosaka paya maEgyptians aiwedza kudzingirira maIsraelites but manhero angu akavharwa angu akablokwa neshongo remoto masikati papa ine gore kusvika vasvika mhiri kwaEufrates. Tinokutendai Mwari, tinokunamatai. Ropafadzai wana wenyu vakomborera ine mhuri yavachaita yavakaita gaira mberi pasi pechigaro chenyu. Takukomborera Mwari vini chikafu chabiswa chabikwa pano zvinoziva kuti mazuva ano kune prevalence yechirwere chekorera kati baba tinonamata tinodeclare muzita raJesu kuti cholera has no power. I sprinkle the precious blood of the Lamb upon every food ichadyiwa pano tinoiblessa in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Mazvita Mwari tinokutendai kudzwai nekurumbidzwa naizvozvo Mwari mukati memasikatano tinoti nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwavatsvene nyasha idzodzo ngadzigare nevana venyu takunamatai takutendai zita raBaba here murumbwana here mweya munyere. Amen. Ngatiroverei maoko regai tichipa kuna Hallelujah. Amen. Mukanzwa munhu ari kunzi pari kuitwa board view angari kuitwa kunga ari kunyemwerera hazvina kutanga mukofi zvakatanga munhu ari mupenyu. Amen. Amen. Nekuti kuna vamwe zive shumo yake awari panapa haasi kuombera maoko haasi kunyemwerera haasi kuita sei saka akangopindawo mukofi zvinenge zvakangoita dima. Ngatigashirei nyasha. Baba wedu wekudenga tinokutendai masikatano nekuti matigonera kubatanidza pamwepo mwana wenyu Sibusiso Sibanda amai Gunda nemwana wenyu Love More Gunda ababa Gunda tinokutendai nenyasha zhinji nekuti dai zvazvi zvaiitwa izvo nyasha nevanhu vamwe vaidzinyima asi imi Mwari makadzibata mega mukati ndimi chete munokwanisa kugashidza nyasha ndizvo baba masikatano tinofukidza mereje wana wenyu neshongo remoto kuti wana wenyu paunenge vari kugara in this marriage nekuti kune vamwe vanoda kukanda masikati misa but shongo remoto kana rakavafukidzira harina simba muzita raJesu. Ndosaka paya maEgyptians aiwedza kudzingirira maIsraelites but manhero angu akavharwa angu akablokwa neshongo remoto masikati papa ine gore kusvika vasvika mhiri kwaEufrates. Tinokutendai Mwari, tinokunamatai. Ropafadzai wana wenyu vakomborera ine mhuri yavachaita yavakaita gaira mberi pasi pechigaro chenyu. Takukomborera Mwari vini chikafu chabiswa chabikwa pano zvinoziva kuti mazuva ano kune prevalence yechirwere chekorera kuti baba tinonamata tinodeclare muzita raJesu kuti cholera has no power. I sprinkle
the precious blood of the Lamb upon every food we charge your panel. To bless her in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Mashuta mwari, tunakutenda ikutubai, nekurumbizwa. Na iso zo mwari, mkatume maskata na tunotinyasha. Zatenzwe ni Jesu Kristo. Tukudoro umari, baba ni kwaza na kuwache ni. Nyasha itoto, gazi karene wana wa imita. Kuna mataita kutenda imistara baba, ere murumbana, ere muyamu. Katilu ere ima oku. Kaiti jipa kuna mtu dhamiri wedu, nitulafa basei kwa mjia. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Nikuembe dzanguwa kuti vari kutitaura mafambiro watiudze kuti tiri kufamba sei. Mazvita tinotenda baba vangu. Mazita, not tender. From here, but at the end of the pit of tender. And then the rest of the ground, to need our cocktails. Thank you. The rest of the ground for our cocktails. Not tender. Ciao. Now, did you taste it? Matandi for our cocktails up. Tis a pit of tender. Who advise you to open and go? As you know, Fano Vaira, then you never drink it. I come in better. Mazita. Thank you.
Hey, it's na moto. Yeah.
Zinokuzwa. Zinotenda. Kune awa warda kukudai nzira zipo zao. Wekwa Ndlovu. Wekwa Sibanda. Kana wekwa Zemura. Wekwa Gunda. Sunguka iwe ya mundu yone. Waningwa ina zawarda kukudai nzira. Kana musina. Mshidangu no nyoresa. Musachike. Mdata kukudai nzira. Uwea ifuti. Kazi wanga zimuona. Baba ndanda tumwa baya. Das open beras ekurangu ne $50 imari mfoni. Da open beras ekurangu da faraja zokuti vachata. Max ombiti nomukadzi wake mukadzi anishamuona. Ndoda ita kutora. Vadirwa. Ma US futi rai. Mandenge maya ne ma US katikati pamapama zvakari. Oh!
ambia nemuzukuru wa mbengwa rukuru wa jaiva ndika ndoda kuti ndisimudze baba na amai kwa Gunda wati vhurire musangano wati wane zvawada kutaura zvishoma shoma wachipa kuwana wao wadadisa muzvara nhasi. Ininda fara zvikuru nechitiko chino. Takanga ndichingoshuwa chiinda kumuchatema vana madzikoma angu. Vamwe avo vakazoshaika vasina kuvaona kuchata kwavo. Ndikasara ndichivachatisa ini kubva kuvasikana vakomana madzikoma. Tikati ineni ndofa vere. Isina mwana wakuchata. Jodi niko nae mwari we. Ndikambotaura naiye lavu ndikati hino zvauri engineer ze asi wava lekichara ndofa here ndisina kuona muchato wako. Anhasi zvamba ndifadza fadza ndafara zvikuru. Nambuya vangu vanenge mukadzi womukoma vakandirerera muroora wangu ndafara zvingambofi. Zvino ini sevanhu vanogara muruzevha musangoona kuchena kudai hatina mari asi vakasatipa ivava mari yachati iwani vakasatipa sutu nesutu dzachati dziwani. Saka ini nomudzima wangu tikati heida hatina mari tino mukono wedu wengombe wendicharera kusvika zeitengesa chibhuruko inoratiwa zvibhuru musi unozeida unoti baba ndouya kuzotitengesa ngombe yangu ndoti jai. Saka ndo mukono wedu wengombe yenu iriko kumbao kusakao rugare yekumudzimai wedu tatova vanhu vamwe ngatishandidzane zvakanaka mazvita henyu. Thank you very much. Ndinotenda saka zvata wari kupa ma drinks ka dai mabatsira kubva masiya mavhura nyaya ma open iri kunetsa mukakwanisa kusiya mavhurira wa mino mapa ma drinks ndokumbira Rose kana ari padhuze auye kuzopa speech. Kune ari kutaura akamirira mhuri yekwa Ndlovu ndokumbirawo musvike padhuze zvakare. DJ wachifamba ndinyiperero kanzio kanenge kane pane rudo mukati pari kutaura akamirira mhuri yekwa Ndlovu ndiplayero Rose uchigadzirira soon after. Thank you.
Where are you?